wakasvika apa wombopira unotona wasukuendera. Hospital kaliva maflats anazara bereki panapa. Amwaita nemari ndwanenge wane mazigi ka. Kuzona. Ndwane mazigi ka. Ana kwanoenda. Apa rumbotora nokuitadza kutakura wana patanonoka pamusoro kugadzira muchigadzira mota yenyu mota sina kana comfort iwe neisha mai. Tenge yako mota mdaka. Unotonga udofamba iyo inonzi public data muzopoti. Ndiye kutakura vanhu vazhinji. Vamona mota inotakura vanhu vazhinji. Kuita mushe kuita sei kumudhare iwe utangoita mushe. Nayo kumani. Sorry mzara ndonyada togadzirisa yose poro chidaro vabereki iyo. Ndara mutenge muri profita so. Ndonyada toiita iyo iyi. Hello? Hello? Wati? Who told you you are nyayo? Who told you nyayo? Usually, but actually, I eventually sat down on simultaneously, Zorukudi times and stop is very right. So, Sarah, can give me a chance to get to a Bomira, so you say, Zamurki, I mean. It is not impossible. It is not impossible. All right, Samar, all right. All right, that's it. That's it, anyway. That's it. Anyway. Driver can radio sing that you the few words that volume man. Chief, the problem is more. You shaman to the meeting. The problem is more. Santo said go on. The problem is more. Uncivilized creature. Yes. This is why you know I'm Muruan. Someone Muruan named Quash. This is why you're sure we didn't know it's never and once I from TV more government phone. This is never phone. This is why Quash and I'm this is why Quash. Sure, I'm going to name my iPhone 12, but the Cambodia Arabana post down. Cambodia Wakabe go to one of no one of Musandi fungi samwe wako hondo kama hondo makar wande hipi mtare. Wafale kusere zokama nini? Makar wa hondo hipi mimi mtare. No kutazira mese kai baba. Yasaba boko. Shawe tena kwa kutaka kumtaka ina radio. Mafana mtaka hondo. Ndinatenda motika zikumba. Ndine problem moyo, ndine problem moyo. Ndine mota zangu inozinzwa. Mota dzakakuita sesa ufambire iyo munhu ane mota ambofamba nebhegi rakadai here. Kumanyira kumiti. Ayo usadaro kayo. Taimira chamara buruki. Utambure baba. Sanifungise moyo wako ndo afano wangu. Kamitaira hapo. Takura Mashoro angachito ngati angachitara zvinhu zvisino. Sapota Mariam. Ayo wakachaitwa. Baruka mdare wazinzo. Nganga ndanga imare hizi. Chaisha mari mira. Bara hapo tena. Bara Mariam kai. Bara kwenda. Ngapota chikwani yo. Ayo sadachara kwa mdare wazinzo. Driver ukuzona. Adiba bebo driver. Ukwaza vanhu inini para. Ukwaza vanhu muno. Wona baba bemo. Baba vati vanhu kuramba uchita noise. Sorry katifira ipo chinoita sei. Baba kafa. Amona tikukurela chipatara muzona machiti mdare. Amona chidaro. Ayo no vanoziva inozungumba iyo wanzwa mdara. Kwani mdare wewe. Kukusungisa. Vakanga kukusungisa. Dara imne miyo futi mwakutaka sina basa. Shova ungeto mvure rope muna.